tinomwe mwana asina ane urema hwaanorarama nawo ende mwana akashayika zvisiri izvo. Baba vakamamira papia pamusoro ichanga wakamamira pamberi pemba yangu chaipo ipapo. Ndiani akavaona vachita zvinei pamusoro ishe wangu izvozvi akatoita zviri nani kuitira padhoo. Mamwe mazuva anositira mubhaketi mumba mukanetsana anodaidza vana wotaura kuti zvandaita mubhaketi ndiyo mai wenyu. Saka hazvina kutomboshamisa vana kuvaona vachiitira panze. Anoita zvino bhaketi baba muita zvino bhaketi mubhaketi. Anonyepa uyu mukadzi uyu muchangamiro wangu because imi mukatarisa consistency yemastatements ake haisitomboflow. Avanotora kazhinji pavanotora mubhaketi zvezvaita sei? Alright, panoitira mubhaketi paoneta mukangonetsana vanobva vaitira mubhaketi mavo wobva wadeedza vana kuti uyai muone zvandaitirawo mundiyo mai venyu avo. Mai venyu ichina yemunhu bhaketi kuitira kwawakaitira pamberi hakuna kutoshamisa vana. Okay, changamire. Akabva atora mapenzi angu akaenda nawo, akatora maslippers angu akasiya aitira tsvina pamberi pemba. Mane mangotaura chete. Baba ava takatanga kunetsana gore ra2024. Tanetsana pamusoro pekunge ndabata foni yavo. Foni yavo ndakabata vainge vachitaurirana neshamwari yavo inonzi Simba inogara Cotton Pickers kuti vainge vabata mwana waSimba Chibharo. Wabata mwana waSimba Chibharo wakauya paCBZ wakadhuwa loan ye400. Wadhuwa loan ye400 wakapa Simba kuti Simba asataura nyaya iyi. Ndibatsire ntaure chokwadi padare. English number. Ila dare tu yako. Pamusoro ichangani pedare rini. Inini na baba vari pasaidi pangu ndine vana 4 vatakashara. Baba ava takatanga kunetsana gore ra2024. Tanetsana pamusoro pekunge ndabata foni yavo. Foni yavo ndakabata vainge vachitaurirana neshamwari yavo inonzi Simba inogara Cotton Pickers kuti vainge vabata mwana waSimba Chibharo. Wabata mwana waSimba Chibharo wakauya paCBZ wakadhuwa loan ye400. Wadhuwa loan ye400 wakapa Simba kuti Simba asataura nyaya iyi. Mushure maizvozvo wabuda vakadzoka kumba. Vadzoka kumba ndakavabvunza kuti nai baba Jeni ko Simba mazuwano ari kupi ndichida kutanga nyaya yangu. Vakanditi Simba mazuwano ari kuPikistone. Kati koindawo ingoni maimbowirirana wani ko mazuwano hamuchawirirani nemhaka yei. Zvikanzi ari busy nebasa. Kati baba Jeni foni yenyu ndakaiona makaita sei mwana waSimba. Zvikanzi zvawakaona ndizvozvo waibatire foni yangu. Tikati mechokwadi here kuti mungaende kunobata mwana mudiki mopedza mobhadhara Simba. Hamusi kuona kuti hazvisi kuita ko dai anga ari masiziwa wenyu mainzwa sei. Zvikanzi zvauri kutaura zvishandi. Nyange ukaenda kuchicken inn uko ukasvika ikoko huku dzinotengeswa ndedzema4 weeks dziriko asi imi munotomhanya kuenda kunotenga ikoko huku dzema4 weeks idzodzo nemhaka yei nokuti dzinonaka. Zvawatozviona ziva kuti ndizvo zviripo. Ndikati hapana chakaipa ko dai anga ari masiziwa wako. Zvikanzi isusu pedu wakadai inini wangu handisi kumbotarisira mukuwasha ndinobvarura ndega. Kati hapana chakadini chakaipa. Zvikanzi kubva nhasi ndinoda kukuudza ndakutoenda kunogara ikoko kuCotton Pickers ndakalindirira mwana iye kuti akure ende watone proof yekuti ndatoroora umwe mukadzi kunyange paachakura ndatomukwasha ikoko. Ndobva ndanyarara for sure. Akabva atanga ngondishungurudza vaapedza akabva abuda obva aenda paakazodzoka akabva azotaimira azodzoka kumba kwangu. Adzoka kumba kwangu akataimira ndaenda kubasa vaaburukira pana Blair Road. Ndandine musikana webasa uya ndandamutora kubasa kwangu aine 15 years. Vaamutaimira ataimira musikana webasa vaasvika vaona mainini vanga wachiwacha ndipo akasvika kati komainini muri kuwachisiwa washeni yakadai namai Jeni mwana mudiki akadai nemhaka yei. Zvikanzi aiwa ndinombowanda nhasi idzi. Zvikanzi aiwa pindai mainini unzai mabhaketsi pindai mumba mugare pasofa ndikubetserei kuwacha. Zvikanzi aiwa handikwanisi kuwacha
handikwanisi kuwasha mumba nokuti pana maiji handiwachiri mumba imi matanga rini kuda kundibatsira kuwasha zvikanzi aiwa makageza here manheru kana makuwacha vhurai makuru munge makanditarisa zvikanzi namainini waya ndandakambowaudza kuti mungwarire mwanangu unodini nokuti mwana uyu ndakambomuticha mungwarire baba wepano hameno zvako ukanyengedzwa saka mwana uyu pese patwakuitika anga akutorekodha baba vaya akutovarekodha kudaro ndopakati pakaona kuti mainini waye waramba kupinda mumba newasheni ndopakabva aenda kunotora kamwana kangu kachecha aka kaitochema kasingadi baba vake nekuti vanga vasingasagari pamba saka paakakatora akabva aenda nako mubedroom kamwana kaikobva katanga kuchema ndopakashevedza akati mainini vuye mutore mwana mainini waikwanzi akabva wapinda mainini wakabva wapinda zvikanzi unzai mwana zvikanzi aiwe uya kuno pinda iwe utore mwana zvikanzi ndati uya kuno zvikanzi pinda imi unzai mwana zvikanzi aiwa ndati uyai kuno mainini zvadaro mainini vaya ndopakabva wachingorekota ndopakaonoti hazvisikuita ndopakabva wafonera wakatanga kundifonera ina handina kudaira foni ndiri kubasa ndokubva wafonera sisi vavo natete kuti ndo zviri kuno sisi natete bva wamhanya kuya kupi kumba uyu ndokubva mwana akabva azoburitswa ndokubva waenda kunogara kupi kunext door vaenda unogara kunext door wakandimirira kusvika ndauya kusvika ndabva kubasa iwo ndakabva ndasangana nawo pabj obva wamisa kombiri kusvikanzi ko mukadzi wangu ari kupi svikanzi dhiraivha ndiyo handatouya ama imi munomai kuzomangana neyekuti yechi yekunetsana kwedu nedeformation of character ya zviro zvamuri kutaura kazadzanyatsowa kuti muda kuti kudii guys alright muende panyaya yenyu kuti hamiyanda yakuno kudari ndaone nyaya yakachakachaka alright ishe wangu nyaya yandazouya nayo padaro baba ava vakabva wanga wakugara nomumwe mukadzi zvino mwana wavo akashayika vakauya kumba musi wa24 usiku ma12 vanoka hwindo ndikati ndiani zvikanzi ndini Ralph tikati Ralph ani zvikanzi Ralph dumba rimwe tikati kwakanaka here zvikanzi ehe kwakanaka tikati kuuya usiku kudai muri kudei zvikanzi aiyewo inini ndauya pane zvandiri kuda tikati muri kudei zvikanzi kuda mabirth certificate evana tikati mabirth certificate evana pana apa ndinokupai mafotokopi handikwanisi kukupai mabirth evana kuti muende nawo munozorasa ndichingotaura kudaro ndopakabhatanga kupopota ari panze kati ndiri kurumwa nemosquito panapa ndiri kurumwa nemosquito pakati goche rovera bhabhenga dhoo bhavhura dhoo bhapinda pakapinda ndobva ndaramba ndakamutarisa tikasaka muri kugweje muradhoo kuti zviita sei vaagara pasi zvikanzi makadii maitinazvo tikati ndiripo makadiwa zvikanzi koenda wakusimba kudai dzamana mazongopedza tisingauti muri kuda kumangana yeizvo saka zvadaro ndopakabva wandipira nyaya vakati Kaden akashayika ndikati akashayika nei zvikanzi handisi kuziva ndikati alright mai kuno kudare mati makamangarira uyi muri monyu makamangarira nyaya yekuti chii yedeformation of character akakutii kudii akanditi zvoni ndiwauraya mwana wangu ndizvozvo chete ndauraya mwana wangu okay changamire akabva atora mapenzi angu akaenda nawo akatora maslippers angu akasiya aitira tsvina pamberi pemba ndozvamati mangotaura chete komrade munonzani mimi ndonzi Rafe ukuda pashe dumba rimwe mune makore mangani ndine 42 mogara ku kusurusuri airbase manzwa nyaya yataurwa namai pamusoro changani nyaya yekutaurwa namai ava ndeyekunyepa kwanzi kuuraya mwana makauta akauraya mwana mukaenda nemapenzi avo ndoamaenda nechiuti ndoamaita tsvina pamba right pamusoro ichangani chekutanga for sure musi wacho wakashayika mwana wangu madzimai akashayikirwa nemwana ndiapa handiti kumba kunogara ava tinoloja one room saka masisters avo anga aripo ndabva ndadini pacotton pickers paya ndabva ndati nokuti ndipinde muairbase time dzadzaienda vakuru ndeava uyo ari wepakati handitika ndinodobva ndatora ndakwira kuuya kuno
handibva ndasangana ndakatomufonera ndikati handikuuya ikoko handiti akanzi auya mwana ari kutorwara tine umwe mwana ane urema hwaanorarama nawo ende mwana akashayika zvisiri izvo handiti then ibva ndauya kuno uyu ndabva ndamuti mwana akashayika zvikanzi uroyi hwekumba kwenyu ndohwauraya chini mwana tarisai mwana uyu akadini akaremara ndikati aiwa iwewe utaura zveuroyi hwekuti chero hazvo mwana asina kushayika zvakanaka uroyi hwekumba kwedu uri kuhuona sei unozvizira kupi because uyu mudzimai wangu but tiri pachini paseparation uri kuzviona kupi zvautaura zveuroyi hwekumba kwedu asi pane zvaunoziva here ndopakabva ati wandipuma uroyi handitika ati wandipuma uroyi indakabva ndavata mumba akatotora foni yangu kuchimbudzi handina kuzvitaura kana kunani akandirova nepani izvezvi zvakutopera musi wa22 ichigune izvezvi ichi musi wa22 kusvika nanhasi ndiri kungorwadziwa nechigune neruoko nesaidi andirova nepani handitika achibvapo makuseni acho akamukira mhenoti akamuka kupi isu kwedu toti kumutsa makuva kwekuti tinondoti mumvuri chichi handitika todai akandikira dhoo ndopandakazomanikidza kuvhura dhoo kuti ndibude kuti ndimhanyire kundomutsa makuva bhutsu dzangu dzandandinadzo masandaki ameriti akamaisa kupi ndikatozokumbira umwe muloja bhutsu dzandakazosiya kumba kwamai apa vakatondibvunza kuti ko bhutsu iwewe bhutsu idzi wadziona kupi ndo nyaya yangu iripo izvozvo zvikupindura panawe uroyi mapenzi handina pendri rake makataura zvemukati handina pendri randakatabva handina pandakamama handina pandakamama handina kana pendri randakatakura baba vakamamira papia pamusoro wakamamira pamberi pemba yangu chaipo ipapo ndiani akavaona vachiita zvineivi wakaona vachiita akaonekwa china haana kuonekwa nemunhu akaonekwa vana ndiwo wakamuona achidini achitobuda achienda china yacho sisi wangu ndio pakazosvika ndobva ndawarakidza kuti china yaitwa ikasiwa netishu nekuti kuzoti china yauyu makaziva sei ndiye anga aripo pamba vana vakatomuona achibuda achiitira kudaka vanhu vacho vakaona munaita zvina kaiva vana vakamuona achiitira vane 7 years ne5 years ne3 years vanhu havagona kutaura here vanogona kwemakakuudza isei kana vane makore mashoma vanogona kutaura kozouyazve tsvina kai kana munhu akati haana kuita tsvina ka munhu mukuru angaite tsvina pauye asi kana akaitira hatirambi pamwe anogada kushina asi tiri kuti manje zvoida kumunhu akaona kakuti ndingi ndiyaita tsvina because hapari kutoramba pamusoro ishe wangu izvozvi akatoita zviri nani kuitira padhoo mamwe mazuva anositira mubhaketi mumba mukanetsana anodaidza vana wotaura kuti zvandaita mubhaketi ndiyo mai wenyu saka hazvina kutomboshamisa vana kuvaona vachiitira panze anoita zvinobhaketi baba muita zvinobhaketi mubhaketi anonyepa uyu mukadzi uyu muchangamiro wangu because imi mukatarisa consistency yemastatements ake haisitomboflow kazhinji pavanoitira mubhaketi zvezvaita sei alright panoitira mubhaketi paonoita mukangonetsana vanobva vaditira mubhaketi mavo wobva wadeedza vana kuti uyai muone zvandaitirawo munhu ndiyo mai venyu ako mai venyu ichina yemunhu mubhaketi kuitira kwavakaitira pamberi hakuna kutoshamisa vana nekuti vana vakabva vatosvika pakasvika sisi vangu nekuti manheru acho anga kuti foni yake yechimbudzi izosara ndipo paanga anditi anzi uri kupiwa uroyi asi maanenge yakadi mugeri nababa baba wandakagara nawo 12 years njere dzavo dziri sei njere dzavo handizivi kuti dziri sei inini njere dzavo dzinenge vanorova mazino kudai handina mazino ari normal pfungwa dzavo dziri normal dziri normal asi kushusha chaiko
nekuda kupfinhura izvozvo zvekuti unosiya wandiitira dhodhi pamberi pemba yangu. Pamusoro changani. Alright. Right, shamari, kwanzi vana vakakuona uchita tsvina pamberi pemba. Pamusoro nofunga apa ndiri. Vanzi vana vakakuona uchita tsvina pamberi pemba. Indira hunga nekwete. Kwete. Right. Kwanzi dzimwe dzenguva mukatsamwa munoita madhodhi mubhaketi. Pamusoro ndani nguva andina kana kumboita zvinhu zvakadaro. Mane nguva musati andina kumboita zvinhu zvakadaro. Ndani nguva ndabva kumba kwake ndakatouya nenyaya yekuti pakashayika mwana. Avo chii chenyu nagirwa zero? Babi ava madzimai angu Vagara pachiyo. Ndisisi vangu avo ndisisi. Aiwa ndikura vagere pasapa. Baba vakatsamwa vanoita sei nana namai? Pamusoro vedada. Ini nangu kumba kwangu. Baba vatakarorana 2008. Handisati ndakamushora. Dzinombona dhodhi? Handisati. Even if vakauya vakadhakwa vakaitira mutoilet, itoilet iri mumba. Handisati havasati even vakadhakwa havasati vakambosiya pupi yavo isina kuflashiwa. Handisati ndazviona. Pavakaenda baba kumba kwamai avo, vakandifonera mai avo marekodhingi acho ndinawo. Havana kunditsanangurira utanzi vauya vakaita tsvina vakazodii. Chavakanditaurira ndechekuti baba ava vatora mari yavo $30 uye $35 nemasiripasi anga ari panze. Izvo kuti vatora mapendi vazoitira uyu. Dai vakanditaurira ipapo kuti ndozvavadini. Asi ndakutozvizwawo zuva ranhasi. Handisana musanga nezvinhu zvakadaro. Saka nhaya mai, nyaya yekunzi yandikufunga kuti pamwe nyaya inogona kuwanikwa itori iri 1 apa. Nyaya yekunzi makauraya mwana imimi makaiudzwa nani? Ndiyo baba wakatopinda wakati wakauraya mwana wangu. Mai vako ndiwo vari kukupa uroyi. Fonera mai vako izvozvi tivaudze. Makanga muri vangani baitori kenyedzi? Tatiri 5 nevana vangu. Iwo kuuya kumba kwangu kana wachida kuuya kumba kwangu, wachida kuita tine protection order. Saka kana wachida kuita violence yavo, wanotaimira usiku pasina kana vanhu. Nokuti vanhu vatinogara navo vavari kutaura kuti wakawapa bhutsu. Pamba pedu hapana kana munhu umwe muloja wese vanoenda kumaini usiku. Pasina ende hapana munhu wavanoziva. Wese vakazouya mumashure vasisa vazive babavo. Vavari kuti izvoni akavapa bhutsu wacho. Ndaingokumbira kuti vatitaurire kuti ndinini. Makaziva musina kugiya dhoo? Aiwa dhoo ranga ratogwejemurwa wachipinda. Saka handina kumbokwanisa kurikiya. Rikazotouya rikagadziriswa nasisi vangu avo vakatsvaga munhu wekubasa. Vakauya akazondigadzirisa. Asi muchiri mese here baba? Takaseparata 2024. Aiwa isu hatidi chirungu muno. Takasiyana 2024. Hamusisiri mese? Eh. Makarambana? Eh. Hapana murume umwe nomukadzi umwe pakati penyu? Hapana murume umwe nomukadzi umwe pakati penyu muri vaviri? Aiwa, inini zvangu hapasina. Makapana kuku. Hatina. Hamuna kurambana. Saka muna kurambana. Imi muchiri kuvada here baba? Aiwa ndichada. Imi maya muchiri kuvada here? Aiwa idini ndakundikana. Chirambana. Rambana idzi ndikukubatsira imi. Iyo visana kugupurumu. Aiwa harobva wani. Robva kusaidi wani. Zvongobva wani. Ndinowapa chii? Ameno kwauri. Mari panapa Zaunoda kuita mari. Hamuna dhora. Unoire iwe chemani. Ndipoko chi? Mera dziva. Dziva. Yazvazenyi, penda dzeshe. Taurire kuti kwanzi kwajira ravava vanapa. Kuti habvadzi hakwanzi kwakwa. Nguva yese mambiti takadi 2024
kuteerera ikulu kubva 2024 mamusati marambana pezi saka zvatakuda kuita mani nyaya dzese dzamandudza apa dzokuratidza kuti idzi makazitaurirana muri murume nemukadzi pamaitana iwadi iwe wamama iwakusondosei uyaita sei maitozvita muri murume nemukadzi saka normally murume nemukadzi kana vachinge vanetsananetsana pamwe matukwa nemurume maitwa sei zvakugodurai madii kunoko hatinyanyo kuzotonga tichiti chakati chataida kubvunza ndechekuti imimi pakutwaitwa zvamakaitwa nemurume izvi aita tsvina adi mamuti murume wenyu afana kupaiwe chii mama wangu kuuya kwamuri kukumbira kuda kubetserwa sezvo tatokubetsereka ndokuzobetsereka handizivi kuti kana taitirwa zvakadaro isusu hapana chatiri kuona chamakaitirwa zvinewo chatinomboona toka pamai imimi matiwe akakuudzai kuti makauraya mwana hapana umbouvatiri pano ngoziva kuti hana mashoko amakataurana muri vaviri murume nemukadzi isusu kunokwati umbo hwacho wamhango mati tine vana vasingatauri mati mapenzi areva ndakutora chunhu mapenzi angu akatora akatotaridza mwana akati izvi mai wako wakauraya mwana wangu izvi ndakuenda nazvo da kunomukadzi ari kutoti haana kutora mapenzi asi akatora zvechokwadi mapenzi angu maviri eblack anga akayanikwa padhishi vakatora vakaisepi wakaisa muhomwe mavo wakazotondifonera ndikati dzokai nemapenzi angu pari kuti ndakatora ndikaisa muhomwe akazondifonera iye ari kuita senge akaona ndichiisa muhomwe ozondifonera zviri kuunatsa kulinga mubvunzo wavo ndokuti makazovaregera vaisa muhomwe kuti mugozovafonera here aiyewa ini handisipo ini ndakatorara pansi saka nyaya iningona amai nyaya dzacho dzese ndakatoraamusoripo hamutozvi kuti mapendi akaenda nani mwana ndiye akatotaura kuti dedi watora mapenzi nemari munona amai tinoda kutibatsira ndai muri imi mutongi ndimi muri kutonga uyu munhu akaenda nebhuku rangu akatora bhuku rangu akaisa muhomwe handiri mazvona manjika matauriro acho ndekunge munhu akatoona bhuku iswa muhomwe tokubvunzai muti aiwa ndandisipo ndakatoudzwa nemwana isusu muri mutongi next stage munoti kudini ini handikwanisi kupindura nokuti toda tibatsirane kutonga zviri izi muri mutongi imimi ndini ndauya kwamuri ndati vakatora foni yangu akaisa muhomwe vakainda ndikazotovafonera ndobvunza kuti wakazondiregeresa foni yako muhomwe sei ndichienda nayo tozozvingoti aiwa ndandisipo ini ndinomubvunza kuti wakanzwa naye opindura nemwana matuza kuti makanzwa nemwana akasiya atoraira mwana akati mai vako nokuti ndakabva ndatiza akatobva ndandorara kugaraji saka isusu toziva sei kuti mwana uyo ndozvakakuudza ini ndinokwanisa kuuya naye ndizvo zvatiri kuzama kutsvaka izvo ngozi isusu kuti ndo pane poindi ndinokwanisa kuuya nawo ngozi mapenzi vanoda kutoita zvangu vanyanya kuti chandaida kutoita panyaya neundipedzi izvi zvimaita muri murume nemukadzi zvese zvimitukana hamidi hamusi vanhu vangu vachiitirana zvimakaita sei esaka ndabvunza kuti chandiri kufunga inini chandiri kuona pane elemende yekutukana pakati penyu nemurume izvo zviri kuzviona kuti zvinenge zviripo nokuti mese muri vaviri muratidza kuti mune kahukasha kamina muratidza kuti mese muri vaviri mune pamuromo saka ndine chokwadi chandiri kufunga kuti pakutukana pamakambotukana mwachinjana mashoko izvozvo ndonyangoda handisipo izvozvo ndiri kuzviona zvakaitika izvo izvo ndopandandava ipapo kuti pakutukana kwamakaita nemurume muri kuzoti makazogwadzwa stereki of course mime mufanira we makatukawo asi pamwe mimi makazotuka zvanyanya kuzorwadza kupfuurawo zvamamakaendesawo ndopatatati pamwe muchifunga kuti munhu anogona kuitaiwo sei semurume wenyu anga ari murume wenyu isusu tatisipo ipapo asi kana muchiti mune nyaya yamune homboenda vana togona kupa imwe zuva rekudzwa kudai toenda pane iri kuda vana ipapo pamusoro vana vari kutaura vacho kana muchirangarira ambotaura kuti vana vadiki ataura makore saka izvi vava vana vanokwanisa kumira mudare vachitaura umbowo ihwohwo nekuti chiri kuitika mai mauya mukataura nyaya yetsvina panapa mukati mamuna kuiona ionwa nevana mataurira nyaya yekuti
zvinhu zvenyu zvese zviri kuenda kuwana kuti mwana ndiakandiudza Changamiri. mwana ndiakandiudza Changamiri. Kumbira kutaura. Changamiri. Baba ava vanoti kana vane zvinhu zvavari kuda kuita zviri negative vanouya usiku wachida kuuraya mawitness ekunze uku vanouya ndine vana vangu vachiti vasazokwanisa kutaura mazuva kune mafoni kanotepa amai mazuva anotepa ini ndandisina foni inotepa ndandisina ofuchi wakandirova ndikabva ndabuda mumba ndichitiza ndikabva ndawasira ndavhara dho ndobva ndatiza saka vakasara nevana vavo vachiita zvese izvi ndo zvabvunza namambo kuti muda kuitwa sei kuripo here kudii wangu Changamiri inini ndiri kuda $31 yavakatora nemapenzi angu avakatora nemaslippers angu of which mapenzi ndandichikumbirawo kuti mapenzi angu ngavadzorere nemaslippers angu kana pane zvavakaita ndipise ndega kumba kwangu ndozvandandichikumbirawo Changamiri wangu. Vakatora $31? Vakatora $31 yangu. Handina kana $1 ravo randakatora musi wazvakaitika inini mwana wangu akasheka ndizvozvo musi wa 22 ndo pakasheka mwana wangu nyaradzo yakanditumira about 22,000 yandakachijisa pandakatoenda kumba kwauyu ndadine about $600 ndaichinja kuvakomana uku ndingagoba $30 yechii ndine $600 yanga yokukaurisa wanikaurisa ayo kwete kukaurisa mama mtoto ndene ngoja mama ndiba oi tawalisi ini pale ndinanga ndakatoenda kuchitawo baba awu ndakagara nawo kubva zvese zvakaudza mai vangu inini ngoni zvewoye anogara akachitawo witness yakataura nemarecordings andinawo vari kuti akaroora ndizive pachivanhu kuora mapoto kuora hara chaakabvisa saka chandinenge ndakukumbirawo ndakamira baba vangu kuda kuti aroore zvaakaita tofunga ndo zvese zvandina avakutorwa imwe nyaya yakasiyana yatitaura panapa avakutora nyaya yamai nenyaya yababa takachimbodairi apa iyi saka ndanokuda taura ndimi indakabvunza mwana wamakaenda ndichinotaura kuti mwana wakashaya ndiwenyu nedzine wenyu aiwa ndiwa mune ava zvakaitika ava ese makaenda usiku handina kuenda usiku takatosangana nofunga kuri kuma6 makasangana kuti apo pazvindege boza vanogara muna concession ndokamaenda mese kumba kwavo vakatotora foni yangu vakabata foni yangu vakati handei kumba kune mwana ari kurwara mwana ane urwere akaremara imakaudza kuti mwana ashaya ndobva kutorera foni katadi no musi wa 22 ndo pakashayika mwana tabva tachengetedza mwana musi wedu handirika uku kumba kunogara ava i1 room yatinoloja aiwa izvo zvazvisi indoda kunzwa pamakasangana pamakataura kuti mwana ashaya mwana angatoshaya maviga kuti mamusati maviga ndakatoviga pamazoti kuseni pane statement yakataura vakati anzi kuseni mira kuseni ndeda kuenda kunomutsa makuva bvanivadakufuwaone tichienda kwamai ake ese kuti tifanira makuva kuseni handikarara saka musi wenhamo kumba kune vanhu uyu murume ndo kwakaita avazoda kumukira kuseni ndopandakalokerwa jonani nauyu ndopandakazomanikidza kubudisa kubuda uyo ndo musi wetsvina here uyo musi wechiwe pamusoro Changamiri kana mucharangarira hanzi izvoni zvaakaita kumba kwangu haana kusvika akasvika na12:58 pakati peusiku akanoka pahwindo pakati peusiku kuti takasangana kuzvindege ndinopukura pamberi pedare haana kusvika masikati akasvika usiku zvanda ndichikutsanangira kuti kana pane zvaanoda kuita zvisina kururama anenge anouya mausiku pasina vanhu vanenge vachiona nekuti anenge ane zvaari kuda kuita saka izvaya maika izvatibatsirana $31 yacho ari kuti haana sei muchitina uyu pamusoro yeChangamiri ndichitaura kudaro pakutanga chakatoitika ndechekuti paanga anditaurira nyaya yeururombo
anga akandibata huru akati ngatifonere mai vako wakakupa huru. Aiwa chimbonzwa mai ndati tinoda kuenda pamati mungoda $31 mapenzi nemapatapata. Saka $31 yacho iyi makaita kumutambizera. Aiwa akatoitora muwallet mangu. Ndichitorimo $30 akatoitora. Akati handizvo ndinoda kuona kuti unondiita sei ende mari uri kuitora kupi ndeyezvikomba uri kutsvagirwa zvikomba nasisi wako kukanzuru. Last time ndakaona saka makabirwa akatonditorera ndichiona ndozvaanotoita anokutorera mari uchito akatonditorera $30 ndichiona dhora ndandarikanda mudhishi ndora akazotora ndisingaoni dhora asi $30 akatotora ndichiona kwete kuti andakanzwa munhu akatotora ndichiona $30. but mari yoda police case kana munhu akutorera mari police case ndakamufonera ndichifungidzira kuti iye wacho maimufonera muchidei mati maifonera muchidei ndandichida kuti andidzorere mari yangu. Aiwa kama mufanira kutora kamari yenyu ipapo batora ipapo pane kuzomirira kuzofona ko pamakati mundaona munhu achitora mari mungotora kamari yenyu mukafona mungazoiwana here pane kuitora mari. Aiwa akabva ati andima kusenda zvo hatina kuonana iye akabva atiza ini ndisati ndandakahwana. Aiwa zvemukati hamuna kuonana kamai muturi muchiti akatora mari muripo mausiku ndo takanetsana mausiku handiti panga kundidzipa huru tafonera. Aiwa chingova zvandataura musataura zvakawanda mati muri kuti mune munhu hamuna kuonana asi muri kunditi nini akatora mari muchiona Changamire mari iyi mausiku atainetsana ndopaakatora mari yangu handiti ini ndakazobuda mumba ndichitiza nekuti anga achindirova ndobva ndabuda mumba ndikamusiya nevana ndikarara mugaraji nekuti anga achindirova ndikanohwanda mugaraji. Aikurovera kuti atore mari hanzi aindirovera kuti hanzi fonera mai vako uvaudze kuti wazouraya munhu asiriyo. Chokwadi mausiku ayo takafonera mai vangu tafonera mai vangu akavaudza kuti ndini baba aJay ndiri panapa mama uroyiwa makapa mwana wenyu wauraya munhu asiriye. Mai vangu vakabvunza vakati baba weJay muri kuitei ipapo zvamune protection order this time. Saka inini ipapo pawakafonera mai wakabva wati wapedza kutaura tisiye zvifoni zvacho apa tipedzerano ndiburitsa where are my kids. Last time kwakafa mwana musikana izvozvi kwafa mukomana. Right Tamari ngatipedze nyaya ndakuita inonzi benefit of doubt yatakuita panapa because amai ava munhu auya kudai Tamari unotsvaka mbudzi 4 uri pamai avo pazvinhu zvese zvawakaitira zvakaita kuti mwoyo wavo ushungurudzike kusvika vatika ndie kwamambo imari kana iri mari mbudzi 4 140 andika unotsvaka mari iyoyo uri pamai ava zvinhu zvese zvavari kuzama kutaura zvimaneinezvezvi uri pamai avo bcause vanoratidza kuti mune mashoko mamwe waitaura akavagodora wakavagodora saka unoda nguva yakadii kuti utsvage mbudzi idzodzo dziripo ndinofana chiti pamusoro ichangamira inini munoziva kubva last year but 1 handiti mutongo wenyu ndiri kuunzwa but kubva last year but 1 ndane more than 10 times ichienda kukoti izvo ndichone mamwe mapepa futi ekukoti handika ndichingoendeswa munhu uyu ari kungotsvaga mari zvokuti izvesi zvamuri kutoita ipapapaka ari kutofara kuti chi atowana imwe mari akandirova izvi mupurisa akatouya kundiseva masamutsa batoona kashamwari onaka ukatora chikwambuka chikange chava kudyira vana usape umwe munhu mosva handitinokuora shamwari dai pasina munhu uyu kuno kwamambo ungadei usina kusvika ndizvozvo wapabata ya urikupanzisa nange kukoti kwauri kuinda ungadei usingatomboendi kukotiko rimwe dambudziko varume munongoti ukangoona madhirezi tichifamba mukati tatamunaonawo ende ndikutoudzwa nyaya kuti wofuti hauna kutombosvika kwanatezvara kwacho but haisi nyaya yetikutaura panapa inoita kwananatezvara asi inyaya dzimwe dziri kungotaurika asi ndiri kuti ukaona iwewe wafamba iwewe ndounofamba wopinda murodhi unotsvaka chikwambo wachiwana chidi uchozotanga kurovera vana chidi iwo chikomplaina kuti mambo muri kuona chikwambo ichi izvizvidadai iwo ndokaunza munhu saka isu tati munomo nekutaura kwaita kunyunyuta kwakaita kudini kudii tangobatanidza batani zvakawanda nyaya dzavo dzavari kutomangana apa tikunatsokushava kuti dzinoda kufamba sei asi dzimwe dzacho dzefumana uro ine itori nyaya yehombei asi tazongofunga kuti iwe chitsvaka mbudzi 4 mbe mai yavo dzandwani unogona kuwana ngani
kana mbiri zvingava nani. Alright. Saka chindotsvaka bvudzi mbiri. Iyewo chindotsvaka mbudzi mbiri wopamanya vandirika. I think usually tobvisa nyaya iri pamwoyo pavo yekuti mandituka madi uri that part. Then chachituwo marambano zviri pamutemo. Kana kuri kwokuti muda kucommunicate nyaya dzevana mucommunicate in a way iri decent. Ati mune vana nditi? Tine vana 4. Mutori vanhu vanotofana kutocommunicate hamuregeri but chizvitaiwo ine decent men handitika kana uchida unoona vana vako communicate navo zvakanaka unoona chi wapedza kuona vana vako yase mukadzi wako matorambana hazvisi kuenda usiku unotsvake pangoda unoona vanhu very good unogona kutoenda kana nemwe mudzimai wako moenda munoona mwana ipapo mapedza kuona vana motopfuura kuitira kuti usazobremewa usazokiretegwa dzimwe nyaya wakuenda kunoona vana unotsvakawo munhu unoenda naye moenda munoona vana mapedza kuona vana wosimuka woenda ndizvo kuti mangwana pasa zve dzimwe nyanzvi wachira tsvina pakati wadii handitirwa koti saka I think tabatsirana pakanaka chakanaka nofunga ndichazodzoka nekunoku rini bvudzi dzoya rini anodipo kana 2 months apatu apanga agona saka dzinongoita 2 weeks 14 days. I think tabatsirana vabereki tibatsirawo vamwe nami chikumbirawo kubvunza kuti kopa vana vake hasi kuaurora musi munoroorwa mani musi munoroorwa yakasiyana neiyi tisatopedza nyaya yenyu samuda kuti kataroore anopa imimi saka anopiwa kati anopiwa ndi anobvunza kamai kana mabenyu aripo zvakapepa zvakakamangara so kutomupa iwe hati kuticha uri mistress ndaunoticha uzvima